Kusangana zvekare kwataita paKulian TV channel yenyu yatinokupakurai nhau nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Kana uchingotondoona ndatouya kudai so ina ndanguva yekutamba because ndagara nditambe nemi uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now izvezvi kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane ende nhasi ndatoya ndakavananga handisi kuita zvekutendera. Meanwhile in marondera akusi kujigwa rinopisa marondera kwakaipa guys kwandizoni munhu wese ane bhasikoro anofanira kubhadhara 5 USD ye kuti bhasikoro rako ringe une license. Kana kwasadaro uchabatwa bhasikoro rako ropuwa mutero ropuwa fine amene kuti mota here amene kuti chii amaona ndatokashidzwa nenyaya dzemabhasikoro dziri kuitika because I'm shocked. Even my body is even shocked at the moment. Ndikutovhundukawo kuti Zimbabwe irido nyazvoita nyika yakaita sei. Adonyazozvona kuti muridzi wayo weZimbabwe wacho ndiani imi nyika yakandira kuhondo. Hapana chatinomboswera tichiudzwa nevanhu wekutoti munhu choudzwa kuti hey hondo zvese zvinhu zvapana zvekuzamupeva zvina kutomboenda kana kuhondo kwacho madhara akaenda kuhondo asara mashoma. But I don't know kuti why vari kuemploya zvipana zvekuisa mumapolicies hazviri kuenda because varume ava problem yavari kuita one vakaendesa vana vavo kunodzidza zvikoro kunyika dziri kunze uko vana vavo vakuuya nemapolicies ekuti hey baba dai sei musiri kutora mari kwati kunotorwa mari zvakati vakutanga kutiisa namapolicies vakangana kuti vanhu vacho kunyika kwakanodzidzayo ndo varingo vatakatodzinga kunyika kwedu vakuuya kuizvo vanzi bhasikoro rakubhadhariswa. Chii chakadaro naye vanhu vemuZimbabwe chii nai nemi munhu anochova bhasikoro anoda mada kumutera futi kuti abudise mari maona kuti vanhu havasi kuafoda kukwira makombi munhu obhadhara futi mari pakuchova bhasikoro rake. Bhasikoro haridirwe petro anotodira petro iye mudumbu make mvura kana chii kana mahewo anenge amwa iwayo ndo anenge achindingina neenergy yake achichovha achienda mataya ake zvese anenge achingozviitira abhadhira mutero maakuchirwadziwa nezvinhu izvozvo naimi. Saka hamuna kana tsitsi nevarombozvo inyaya yatondibata inozvati ndingatenda totaura dai ndozozarirwa muri yeZimbabwe. Saka ndangoti ndikukusiyira izvi zvimuzondudzowo zvamukufunga panyaya in the comment section. Namba dzandakusa pascreen ndeze vanhu senda maaudio sendai papapa kana mapedza munudzowo zvamuri kufunga in the comment section. Mnangagwa ari kutadza Mnangagwa amene kuti ari kufunga kuti ari kuitei nenhunzi dzake dzakamomera izvozvo zviri kuzvixaturu zvake zvaari kufamba nazvo izvo. Kungosunga vanhu ndiro basa kusunga vanhu ndiro basa. Uri kuvasungire chii? Uri mukomana weBlessed uri kumusunga ukaudza nyika ichikubvunza kuti uri kumusungire chii? Izvozvo zvekusunga vanhu izvozvo ndozvokuti musi waunobatwa ndo unofanira kumamiswa chaizvo. Avo vakadzi vako vanoramba vachitiudza kuti makambonzwa nyika iri kutukwa president is he a president? Chii chaari kuitira vanhu? Chii chaari kuitira vanhu? Unotonyatsoona nemazimari ari kutambiswawo kuti hapana zvemari inonzi mabhizinesi. Bhizinesi yenyu Zimbabwe matora Zimbabwe mukaita bhizinesi yakunana chivharo nemazibenza ndiri kuona achimhanya 2030 vana venyu vanamai vamwene muchavaitire chii? Muchavaitire chii? Honai vane mari kuti vanori kuitira vana vamwene vana mamazana avo zvakawanda. Imwimwi munhu wekutadza kana kunoroora ne5 cents chaiyo haana muhomwe kuti anoroora mukadzi $5 haana. Vamwe vakomana vachikukura mari vachiita zvekutambisa vachipa vana vabereki vakadzi vavo zvaitwa nachevhayo. Imwimwi basa ndikusora muhomwe muchikukura panzara. Avo vane mari zvokutoti kana chinzi mabirthday vega vanopanana maRange Rover. Ndakaona mwana Mnangagwa achipa mai vemukadzi wake Range Rover. Ko imi muri kusvona muchihukura kuti muri kupewa chii? Muchihukurira chicken inn muchihukurira kuti vanzi muchapewa mabhasikoro muchihukurira kuti vanzi zvisina nebasa rese huku zvisina nebasa rese. Vanhu veZimbabwe hamene kuti pfungwa dzenyu dziri papi zvechokwadi. Hamene kuti pfungwa dzenyu dziri papi. Nyika inofanira kugadziriswa. Ngatimboyo vanhu tiri kusekesa vere hatina kana pfungwa. We are not thinking straight isu vanhu veZimbabwe because ukaona pasina anotsiura munhu iko ukaona munhu achitadza kutsiurana iye Mnangagwa nemukadzi wake vachitadza kutsiurana nevana vake basa kungoba mari chete. Mari ndakataura kuti mari iripo. ZANU ine mari yakachengeta mari yenyika ichichengetera kuti to hold on power ndio yekutenga zvinhu zvimabenzi ari kutorwa kuma deep reserve
achiuya kuzoimba kuti 2030 mabenzi evana tiri kubhadhara maschool fees achidhura uchibhadharira mwana kuti agare achitengesa matomatisi kana kutadza kuwana mari yacho yetomati racho. Munoziva kuti munosemesa so. Munoziva mwana wayo akambotaura kuti munangaga uri benzi remunhu hatina kumbotenga shuga ne$10 anga akuona zvechokwadi. Zanu inonhuhwa mani. Zita rinonzi Zanu ngaridhisapiye, ngaibviswe, kubviswe zvinonzi kana vanhu vachibuda muzanu ngavabude muzanu vafome imwe pati vabude mutsvina iyi nekuti we are going nowhere nezita rezanu rine ropa. And vose vanhu vari muzanu avo ngavabviswe. Hapana munhu anofanira kupiwa chikundla chikuru kana kuti chiposition for anything mumhondi dzevanhu. Zvakupererai mazidhara amwe achembera vana chinamasa nemaipiro amakaita amuramba muchingoita zvisina nebasa rese. Mese nana muchangu wa basa rapera motoona zvokuita taneta nemwe unobhadhara school fees mazowaza emari maschool fees kubhadhara maexamination fee uchibhadhara kuti mwana aswera akagara mumvura. What is that? Venyu vana muchivapa mascholarship muchipanana mega ikoko muchiitirana zvese zvamuri kuitira zvivedu vachitambura. Munosemesa mani. wadika po Cooland warara sei bo era right. Ndine muono hangu wandoda kuonesa vamwe vedu nhau iripo apa ndoona senge tine vamwe vanhu vasiri kunzwisisa vanhu ava mataurire vari kuita vamaaudio ava vanhu veZanu PF. I think vanhu veZanu PF chete because isusu point yedu ka semacitizen aisi nhau yekuti Chamisa ngaapinde kana kuti Chiwenga ngaapinde. Aiwa, hausiwo musoro wenyaya because kana wakatarisa strategy iri kurongwa nevarakashi 2030 ndekuti tiri kuti ngatibatane tiremove that varakashi ava nerokuzeni yavo iyo slogan yavo i2030. Why tichidaro? Toda kuti vanhu vanzwisise ipapo kuti tibatsirane ipapo because ndo pavari kubhayiza. Uri kuona wanzi mangoregera idini varakashi vangoti pfei pa2030 zvavharana zvemaopposition parties, zvavharana mune mangozvitaurira kuhope ende hakuchina chinonzi opposition party. Ndo chevarofana kuziva vanhu avo vari kuisa maaudio avo. Haisi nhau yekuti bai toda kutomhanyisa kuti Chamisa isusu moda kutishandisa chichi. Aiwa, haisiyo nyaya. Toda kubvisa iyo lokuzeni yoda kuiswa nanda kuzeniyo nevarakashiyo. Hakusisina opposition party mukangovatendera kati 2030 zvadhakwa ende zvine zvadhakwa muchazomudemba zvenyu geza uyu. Ndotokuudzai zvangu bata yangu manzwa wangu aya. Muchazomudemba zvenyu kuti dai takaziya ka mudhara yanga ativhurira nzira. Muchazomudemba mudhara geza, muchazomudemba nyoka yemabhunu. Haisi nyaya yekuti ari kushandira zvigaro zvavo kana kuti chii, but unoona kuti zviri kuda kuitwa nevarakashi apo kapo vangomhera vapasa dhati lokuzeni yavo iyo kaiyo zvaendwa zvadhakwa. Saka ndati nega ndionesa hangu maaudio ndateerera kubva nezuro ayo yetimu riri kuti muda kutishandisa Chamisa ngaapinde chichi, unless vanhu ivavo vari vanhu veZanu PF vevarakashi, vari vanhu vevarakashi chete. But kana ari matrue citizen ka siyanai nepfungwa iyoyo because zviri kuda kutogadzirwa pakapa zvinhu zvitori nechiedza manje ende zvekuzototi Chamisa wacho anotopindawo kana kuvawo nefreedom of achiitawo marallies ake chichichi because izvizvi akabhanwa ka haana kana chekutaura izvozvizvi. So what more pakapushwa 2030 zvavharana. Dzedzangano idzi munomudemba henyu, muchamudemba henyu nyoka yemabhunu, muchamudemba henyu mudhara geza. I'm telling you. Ndangoti zvangu ndikuonesei zvangu, handina zvangu mazhinji mashoko, but ndoda kubatsira vanhu ava vari kupinda vachiisa maaudio ekuti moda kutishandisa isusu macitizen tiudzei kuti moda kuisa Chamisa. Aiwa, haisiyo nyaya.
nyaya yatoda kurwisa nyoka yapinda mumba takabatana. Maona inguva yekubatana izvizvi kuti tione kuti chii chapedza hama. Bhozi strategy iri kuuya nevarakashi ikangomhera yapasa. Ameno kana vasiri kuzviona but mukangoregedza chete 2030 yechinobudirira zvadhakwa. Ziyai kuti zvadhakwa. Ziyai kuti zvadhakwa. Ndinokuudzai.